vati vamuindustry yacho. So isusu varume manje tisona singanzwisise. First of all, hatizvinzwisise isusu. Then second, hatinzwisise rudzi rwatiri kutamba narwo. Tinovada vakadzi zvokuti tu, but hativanzwisise. Unogona kuenda kumukadzi kuti hatitambe chingo imwe yeyo. Handiti agobvuma. But trust me, ukatamba katuka 3 naye achinakidzwa newe. I'm telling you, kechi 4 unonzwa akutaura anogona kusakudza zvake kuti mudzimai ngaadwa nerudo mukati. Vakadzi havagona kudifferentiate sex nerudo. Zvinovanetsa. Vashoma vanogona kudifferentiate. Manje imi vakadzi munofunga kuti kana murume akarara nemi ane rudo. Ngandikudzai bad news. Varume vanorara nechero nemwena chaicho mwena wemajuru vanorara naye. Murume kurara newa aitombozivisai nerudo kana. Listen vanhukadzi. Murume kurara newa aitombozivisai nerudo kana utsvaka sign yerudo rega tomboshandisa ko sex senge sign yerudo. Murume anorara chero nedzvinyu chero. Murume vanhukadzi havagoni kudifferentiate feelings ebonde. And usually mukadzi kana aita volunteer ega kurara newe ati vane love. Zvino varume havadero. Takataurira. Unogona takataurira ndikabvumirana kuti no tiri kungotamba. Hakuna mukadzi anongoti totamba nebonde. Even vanoda kutamba nebonde vacho vanopedzisira varevesa. Ndo pane big problem pachona. Vane hormones avanoto secret anonzi bonding hormones, handizvo yangu terminology ya biology. Vanhukadzi especially paunovanakidza pepe, handidi kutaura mavara too deep. Paunovanakidza, paunovasparka, vano excrete hormones ebonding. Akanakirwa newe kuya kwatinoti kuuya kana kuti handidi kutaura vara racho. Anodai so, anobonda newe. Iwopo munhurume manje is the opposite. Vamwe vazhinji hamutombozivi murume wawaita ndokuda achipenga neweyo. Musi wakavata newe zvakabva zvachinja. It's quite common even in Bible zvirimo. Zvokuti murume anopenga newe kupenga newe swasa. Usatobata nagopenga nawe kuti I'm crazy about it, I'm crazy. Musi wanorara newe ungozona nice and slowly reverse ungona muchatotaudzani. Kuvarume zvine effect different. Varume